Chipiko changu ndinona mata iwe mubasiri wangu handizoti kukundwa kana uri pedyo nokuratsika nzira uri mupereki ndikunzwe pedyo neni ndakaunganirwa zviro zvokugarika zviri kutambudza ndinotya mhando dzangu dzakanda kwezwe Jesu swendera pedyo undidzivirire ndizvo taura tenzi nokubva kwako chikurira rutiva nokuzvida kwangu ndipepaa unditungamire ndiite kuti ndive ivi rako tenzi ndiitite nditeve tsoka dzako pasi handina simba tenzi asi rako chete nditungamira zvino namazuva ose odzamara pangu mandive pamwe newe amen. Nekusanganiswa zvemanheru ano nyama nemweya zvichiri pamwe chete handi kugona kwedu asi kuti nyasha dzavo Jehovha regai tigamuchire mutauri wedu wemanheru ano mushumiri wedu Gogolupafia Gogo tinokugamuchirai nemuzita ratenzi tinotenda nekubvuma kutumwa tisati tapinda hedu mukuparidzirwa regai tikumbire mumwe anotivhurirawo nemunyengetero muchikwidzawo mutauri wedu pachikomo kuti apa vanenge vari kutitaurira shoko rekuvimba nemunhu watinovimba naye vanenge vachatikurukurira irori shoko Jehovha ativhure nzeve dzedu dzemukati kati inoti ipe kuna Gogolupafia ava vachatipa dingindira rinoti unovimba nani zvivhunze manheru ano. Over to you, Gogo. Mazvita mazitawo pamusoro iyi chita chaJehovha pamusoro iyi tinoda kupa ruremekedzo kana tiine vafundisi nanamai vafundisi tinoda kuvapa ruremekedzo rwavo tinoda kutendawo vachavandiimbira mugomagunda paimbwa dzimbo nhasi nandine lake rekuriimbirwa zvakanyanya tatosumudzirwa zvakanyanya kubvira mai Chidhakwa mai muningina wangu uyo mai Matangira nagogo Magunda Sazita zviri kuratidza kuti tiri kuropafadzwa zvakanyanya nekuti kuimba ndo chikuru mukati memweya zvinosumudzira mweya saka nhasi ndiri kunzwa kufara nedzimbo dzese dzaimbwa apa ndatombodziimbawo mufungi saka Mwari vanongoita zvinhu zvavo nongoita kunge mafoni ameno zvokungoti unoti zvaunofunga ndozvichaita Mwari vanenge vachiziva kuti zvichazoitika zvakadai
nguva ino ndoda kuitenda nekukuikudza kuwaniswa mukana iwowu wokuti ndive ndinogoverana nawo nemi. Handigone asi tiri kudzidzisana tisi. Hapana zita nyaya yebhaibheri inotoda vafundisi vanoenda kuchikoro, isi zviri kutotsvagira murodhi akungorovawo ndima. Zvasiyana nekuti kubika sadza harijairike bhaibheri mufunge. Ndosaka vafundisi vachinzi vazodzwa vanenge vakatosarudzwa. Haisi nyore bhaibheri, harina kuti ramboriverenga nezuro uchazozviita zvigobudirira. Asi tinoziva kuti apo nepapo tinenge tiri kungopitirana mapenobhitino mukati tiri parwendo, tiri pamunhange mutange, hatisati tachibata, tiri kufamba nendima. Saka tinongokwiridzirana zuva nezuva kati kuti tinokoshesa zuva ranhasi. Tinokumbirawo kuverengerwa zviverengwa zvangu ndofunga maichida kwava nazvo. Ndazovatumira mamwe ndandakakanisa atoitawo zvakanaka achida kubvunzawo something pane pandandakanganisa kunyora ndikatumira Dr. Stem. Saka anga ashaya kuti ndisamiri upi ende tavapendi kuti zvanhu zvakatowanda isi vamwe ndayamachitongotiregera tichingoteerera zvaakutitemesa zvaakutotinetsa izvi. Unofunga kuti wadzvanya 1 iwo wadzvanya 2. Saka zvikuenda mberi uko zvanga zvarohwo kudhara. Ndobva ndangoda kuti nditi let's hope Mwari vachapindira ipapapa. Network yedu panapa nhasi iri kunetsa zvekuti pamwe iri kumbotiza. I hope hazviitike kusvika ndichangoti dambu kuti zvikurumidze mazvita. Amen. Pamusoro isangano dzene raMwari, chiverengo chedu chekutanga chinobva kuna Samuel wokutanga chapter 17 verse 20 kusvika pa37. Musoro yeshoko unoti David ari mukamba yaSauro. Verse 20. David akamuka mangwanani akasiya apa mumwe wake kuti achengete hwai dzake. Iye ndokutora zvokudyira zviya akaenda nazvo kwakanga arayirwa naJese. Zvino akasvika pakanga pakaunganidzwa ngoro, varwi vakabuda kundorwa vachiridza mhururu. Verse 21. VaIsraeri navaFiristia vakagadzirira kurwa hondo dzakatarisana. Verse 22. Zvino Dhavhidhi akasiya zvinhu zviya muruoko rwomuchengeti wenhumbi, akamhanyira kuhondo, akandosvikako ndokundokwazisa vakoma vake. Verse 23. Zvino paakanga achataura navo, iya mhare yakabuda muhondo yavaFiristia, iye muFiristia weGati uya ainzi Goriati, akataura mashoko aaisitaura David achinzwa. Verse 24. Kuzoti varume vose vaIsraeri vachiona munhu uyu achiuya vakatiza vakamutya kwazvo. Verse 25. Varume vaIsraeri vakati, munhu uyu mamuona here? Zvirokwazvo auya kuzoita Israeri murakatira. Asi munhu anenge amuuraya achapiwa pfuma zhinji kwazvo namambo, uyezve achapiwa mwanasikana wamambo kuti amuwane. Imba yababa vake ichahesurwa kuti irege kutera mutero muIsraeri. Verse 26. Zvino David akabvunza vanhu vakanga vamirepo paari achiti, ko munhu anenge auraya muFiristia iyeyi akabvisa kushorwa uku kwaIsraeri achapiweiko? Nokuti muFiristia uyu asina kuteteudzwa anogova chiiko zvaanoshora hondo dzaMwari mupenyu? Verse 27. Vanhu vakamupindura saizvozvo vachiti, munhu anenge amuuraya achapiwa chokuti nechokuti. Verse 28. Zvino kuzoti Eriabhi mukoma waDhavhidhi mukuru achinzwa David achitaura nevarume avo, akatsamwira David kwazvo akati, ko kuno waingeiko iwe? Ko zvino hwaidziya shoma dzasara nani murenje muya? Ndinoziva manyawi yako
nokuipa kwomwoyo wako iwe nokuti wauya kuno kuzoona hondo chete. Verse 29. David akati, ko zvinoda godiko? Ndandangobvunza hangu. Verse 30. Akabva paari akaenda pano mumwe akataura zvemashoko iwayo, vanhu vakamupindura zvese saizvozvo. Verse 31. Zvino kuzoti vanzwa zvanga zvataura David, vakandoudza Sauro. Sauro akatuma munhu kundomudana. Verse 32. David akati kuna Sauro, ngakurege kuva nomunhu anopera mwoyo nokuda kwake. Muranda wenyu achaenda kundorwa nomuFiristia iyeyo. Verse 33. Sauro akabva ati kuna David, haungagoni kundorwa nomuFiristia uyo, nokuti iwe uchiri mwana muduku, asi iye murwi akabvira kare. Verse 34. David akati kuna Sauro, ini muranda wenyu ndaifudza hwai dzababa vangu. Zvino kwaiki kana shumba ikauya kana mhuni zvikaruma hwai mudanga rehwai. Verse 35. Ndaitevera ndichibva ndaiuraya ndichinunura hwai mumuromo wayo. Kana ichinge yoda kundiruma ndaibata usopo hwayo ndichibva ndairova ndichiiuraya. Verse 36. Ini muranda wenyu ndakatombouraya zvikara zvose izvozvi, shumba nemhumhi. Zvino muFiristia iyeyo asina kuchecheudzwa, ndichamuitawo saizvozvo, nokuti akashora hondo dzaMwari mupenyu. Verse 37 nekupedzisira pachikamu ichochi. David akabva ati, iye kenzi akandinunura pakurumwa neshumba nepakurumwa nemhumhi, ndiye achandinunura paruoko rwomuFiristia uyu. Ipapo Sauro akati kuna David, chienda hako, kenzi achava newe. Haleluya. Chiverengo chekupedzisira inobva pana James chapter 4 verse 13 kusvika pa 17. Musoro yeshoko unoti, yambiro kuvanhu vanozuwa. Verse 13. Hezvoka imi munoti nhasi kana mangwana tichaenda kuguta rokuti nerokuti, tigondosaruka ikoko tichishambadzira tiite mari. Verse 14. Munotaura kudaro imi musingazivi kuti mangwana kunenge kwakadii. Ko upenyu hwenyu chiiko? Inga muri utsi wani hunongoonekwa kwechinguva chiduku uchizobva hwonyangarika. Verse 15. Kana muchitaura mungadai muchitoti, kana tenza achida tinorarama tichizoita chokuti nechokuti. Verse 16. Asi zvino munotodada muchizvikudza, kuzvirumbidza kwenyu ikoko kwakaipa. Verse 17 yekupedzisira. Ani naani asingaiti zvakanaka, achiziva zvake kuti anofarira kuita zvakanaka, atoita chitadzo. Ngaakomborerwe mashoko atenzi anoperera pano manheranga. Haleluya. Amen, amen. Amen. Muri kundinzwa? Amen. Hongu gogo. Mazvita. Tinotenda machita kwanekuverenga matoparidza hapasisina zvichada vanhu vatonzwa. Inyaya iyi haisi nyowani. Takangokura tichingoimba yaDhavhidhi naGoriati. Ini pandakaiverenga ndakaona ndiri kuzvibvunza kuti saka Dhavhidhi uyu anzi anga ari mukomana. Vachitsanaukanzwa kutsanangura pane pamwe mapambanzvimbo pamwe vatina kuverenga panzi anga ari mukomana anga akanaka. Ndiye anga ari mwana wechimudiki kwaJese. Akadaro ndiye anga ari mufudzi wehwai. NdiDhavhidhi uyu aitarisirwa, aingonzi mukomana wehwai, wokuhwai, wokufudza hwai. Kumusha tinovaita vakomana vemombe. Vanhu vaya vanotarisirwa pasi zvakanyanya. Ndine rimwe peji randinomboverenga zvangu rinonzi Build the Rural.
ukanzwa achiti ndiri kutsvaga mukomana vachitaura vanotsvaga vakomana vehwaya ava, tingamupe mari imwe anonzi ane basa reyo kana mukamupa $50 akaenda kuchikoro iri anenge achingosvorwa komana wemombe. Ndozvanhu zvakaita Dhavhidhi. Jese anzi anga aine vana vakomana 8, zvoreva kuti Dhavhidhi ndiye anga ari wechi8 ariyo kupedzisira. Zvadaro vakomana 3 vakaenda kwakaitika hondo vaIsraeri nevaFiristia. Jese akagadzira hanzi munhu anga akura. Handina kunzwawo paamai kana kuti vanga varipo kana kuti vanga vafa. Hameno, handizivi. Zvikanzi Dhavhidhi unoda kuti uendesere vakoma vako vari kuhondo uku, yakanga yamuka hondo yaFiristia nemaIsraelites. Dhavhidhi ndokutaura nomwe wake waifudza naye kuti uchinditarisirawo hwai dzangu idzi, ichamboendesera vakoma wangu. Ndokunosvika kuri iyoyo haikuona. Akati kochi, akaendesa akasvika vakoma vake vari kwakare kukempi. Asi kwavaisvikira uku kwainzi kwainosiiwa chikafu kwankuri kwechi paive nemavaigarirawo kuchengeta zvinhu zvevamwe ndokusiya apa chikafu kune murindi. Dhavhidhi akati chiregai ndinoona vakoma vangu rudo kauru. Dai rumwe ngadai akangodzokera akabva aenda zvake kwaingoti ndinozvidiwo zvekuhondo. Asi akati handingadzoke. Baba vanozonondibvunza wakati waona wakadii, akanosvika. Asvika iko akanoona hakuna umira mushe, kune nyaya. Akati kochiko chiri pano, zvikanzi panapa pari kutonzi pari kurwewa hondo, ati pane muFiristia ari kuti acharwa naye. Saka pakabuda muFiristia uyu Goriati, maIsraelites vakabva vatoona kuti maiwe anzi anga ari mujaindi. Kana pachitaurwa makilomitas acho nekukura kwacho nekusimba kwacho, anzi aityisa anga ari mukwesha wemurume. Saka maIsraelites vakabva vatotya vakati hapana ari apa, akati tinorwa naye kuita sei, kutora kashwa. Dhavhidhi ndopakati ndokubvunza. Dhavhidhi akabvunza akati saka acharwa nemunhu iyeyo anzi anoitwa sei? Ndokutsanangurirwa. Mukoma akazoti auya akamusoropodza Dhavhidhi. Pakandirwadza ndepekuti wakatoipa nemwoyo wese, wauya kuzodii, uri kudei pano? Tiri kudzore. Ndakazvibvunza ndikati muchechi vakawanda vanhu vanenge vakuda kuita zvavanoda kuita. Gogolo pafi vanobva kuti munovhaira, inoda kuzviita fanga mune mari stereki. Kana usina zviri nani kusataura. Mukoma waDhavhidhi akabva atsikirira munin'ina wake kubva amusoropodza, kubva amudzikisira dai zvakatoitwa neumwe mutorwa zviri nani. Asi mwana wababa wake akabva amuudza mashoko aya kubva atomuudza neuhipi wese, kubva amuti une mwoyo wakaipa, just because abvunza kuti kana anenge arwa achapiwei. Munhu wese of course haungarege wangosvika ndongoti ndoda unototanga wabvunza kakondisheni kuti makonditions acho akamira sei. Asi mukoma waDhavhidhi akatsamwa akati bva pano uri kutsvagei. Dhavhidhi akangobvunza akabva angoti kondatadzeiko nemubvunzo iwowo. That was polite. Akabva aenda kune vamwe kubva wabvunza futi abva apiwa mubvunzo iwowo. Ndopaakazvipira Dhavhidhi akati ini ndiri kutoda ndotorwa naye chete. Vakomana vakamunzwa ndobva vaenda kuna mambo kuti kune mwana ari kuti anorwa naye, akati endai mutora auye. Mambo akati ndiye munhu wacho iyi zvakarika mwana. Asi Dhavhidhi nekuti aiziva kuti tiri vehondo yaJehovha, ndichaenda kunorwa, ndinorwirwa naMwari. Akati handingambotadza kumuuraya uyu. Asina kuchecheudzwa. Ndofunga those days kuchecheudzwa kwangu kuri chinhu chaikosha. Uyezve
Goriati anga ari munhu uye aizvitarisa iye pachake simba rake nezvese aipfeka zvanganzi zvanga zvairyisa zvanga zviri zvesimbi zvaipfekwa mazuva acho zvaive zvesimbi. Uye mambo akati haungagoni uri mwana mudiki, akati ini mambo inini ndairwa ndinorwa neshumba nemhumhi dzandinobata kana dzikada kubata hwai dzababa vangu ndinoibata ndigorwisana naye kusvika ndaibvarura. Saka ndozvandichaita munhu iyeye. Zvikanzi mambo regai tisiye mwanadi aenda. Ndokupfekedzwa zvaakapfekedzwa. Hanzi zvairema hamheno kuma 60 kilometers, 60 kg. 50 kg ndiyananga isimudza, 20 kg chaiyo inototinetsa kuisumudza. Asi Dhavhidhi akati handizvigone, ndibvisei, ndichaenda ndakadaro. Vese vaiti katobatira matombo mumaoko, wakachifungidzira kuti kamwana aka kako. Iye Goriati akatoti ndowe chiiko chiri kuuya, asi ukunditarisa kuti ndiri shiri ka. Iwewe ndiwandichangokanda uko chidyiwa nemanene tumhuka twemusango, ndingarwe newewe. Dhavhidhi akati ndinorwa. Akangotora dombo rake akati vhiri kubva rarova Goriati. Goriati akanga ambobvaratsa kuita zvokukanyaira pamberi pevanhu vese. Ndofunga maFiristia vaitorova maoko kuti maIsraelites vachinzwa mudumbu kuti takutoona mukoma uye akatopererwa kuti mwana uye aenda, tinozviti chii kuna baba wasiriye mwana achienda. Asi chandakaona ndechekuti Dhavhidhi aitungamidza Mwari. Zvingani zvatiri kusangana nawo ana Goriati watiri kusangana nawo mukati meupenyu. Tinosangana naGoriati mukati medzimhuri. Tiri kusangana naGoriati mukati memabasa. Tiri kusangana naGoriati chero papi munogona kufamba unogona kusangana naGoriati uri mupapi paunenge kana mushopu. Otoona wakutoudzwa masoko. Asi kana uchitya Mwari, unogona kungotaura naMwari wako. Unowanika wayambuka pana Goriati. Dhavhidhi akataura akati inini ndiri murwi wehondo yaJehovha. Kana iye Sauro akatotaura kuti chienda zvako, Mwari ndiwo uchatungamirwa naJehovha. Nokuti ndiwo munhu vaitoziva kuti kana pasina Mwari hatina chedu, asi tinotokumbira kuti Mwari ave kusaidi kwavo. Goriati aizvitemba iye pachake. MaFiristia vaitemba kuti tina Goriati giant. Havana kuzvipa mukana wokufunga kuti kuna Mwari. Kuti Goriati akasikwa naMwari, vakakanganwa. Vakatadza kuziva zvese izvozvo. Vakafunga kuti kuziva kwavo ende havana kuburisa mwana. Goriati akati ini ndinichagwira nyika. Akanga akatopiwa mabhenefits ekuti kana ukarwa uchaita zvakati. Akati kapi. Aiye aitoti uyu ndinongotora ndichikandira shiri. Kakadukuka. Akasike kuti ndingakandire mhuka. Asi anotodyiwa neshiri. Akazvidza, akasvora Mwari. Mwari akamira naDhavhidhi. Mwari akamira nemaIsraeri. Ndinofunga kuti kana pavaive ikoko pavaitonamata vachitaura naMwari wavo, kusvikira Goriati akangokandwa dombo rimwe chete achibva adona. Dhavhidhi akaenda akanoita zvake zvese anoita, akamuvharira akadumbura musoro. Hero basa sikana. Tiri kudii? Tiri ana Goriati here? Tiri maFiristia here? Tinofurira munhu kuti enda tisingazive kuti ari kunorwa nani. Uri kunorwisana naMwari. Ngatizivei zvatinoita mukati mezvinzvimbo dzatinogara. Tisaite sana Goriati. Tisaite semukoma waDhavhidhi akashoropodza munin'ina wake. Ngatimirirane. Tinogara mukati medzimisha. Unoona kuti mwana wemba imwe chete anonotengesa mamwe mwana nemabasa, nekuda mupfumi, nekuda kuti danda wana zvino. Unooresa moyo umwe munhu. Zvakaitwa nemukoma. Ini ndakarwadziwa nemukoma waDhavhidhi. Aida kuoresa moyo waDhavhidhi. Asi chitarisa Dhavhidhi ndiye akazoponesa vaIsraeri. Pamusana pekuti
Mwamunin'ina wake aitemba naMwari. Iye akanga atokanganwa kungotya kuti unoganira iwe unoganira ungazvigone here. Haana kuda kuziva kuti Mwari haana basa nezera, Mwari haana basa neusu, Mwari haana basa nezvauri, nekuti zvese zvatinozoita taakunze zvinhu zvatinozobhenefita tapiwa naMwari. Asi Mwari akanga akutungamirira kuti unoita zvakati, unowanika uriwo munhu anozobudirira nepamusana paMwari. Zvatiri kuuya kunoku tiri mukati menyika dziru, tisazvione sekunge takangwara. Hatina kungwara, asi kutopiwa mablessings naJehovha. Tinotenda Mwari vanotiitira kuti vakatiitira nyasha. Ini ndinogara ndakazvitenda kuti funga zano rekuti riitwe maprayer lines aya chokwadi tairarama sei, nekuti kazhinji kacho vazhinji kuchechi hatisi kukuziva, tiri kutotemba nechechi idzodzi. Tairiziva here shoko? Taizorinzwa kangani shoko? Ngatisave ana Goriati, ngative Dhavhidhi akandonora hama dzake, ngative Dhavhidhi akamira nehama dzake. Dhavhidhi paakanga akutaura zvese izvozvo akanga achitemba Jehovha, masimba aMwari, nekuti masimba aMwari ndiwo anotifungamirira. Kunyange dai tichifamba, kunyange dai tichigara. Ini ndoda kupa zvangu example. Nedzimwe nguva nevhangeri ratazosvika rekuna James, ratinogara takazvirova dundundu tichiti ndichazonge ndichiita maplans akati, ndozoita zvakati, ndozoita zvakati. Hanzi izvo ngatizivei kuziva kuti tikwanise kuita zvakadaro tinenge tatobvumirwa naJehovha. Tisave nemaplans. Tinofunga ndakabva kunoku ndikaenda kuZimbabwe, ndakaenda ndakazvigwinyira, ndikaenda ndine maplans, asi maplans yakapinda musango. Ndakaplana inini, Mwari wangu aine maplans avo. I ended muhospital. Hapana plani yandakaita yakapasa. Zvimwe zvakafamba hazvo, asi handina kumboziva kuti ndichanopinda muchipatara. Ndakanopinda muchipatara, asi nepamusana pekuti Jehovha vakandinzwirawo nyasha, vakandipa mukana wokuti ndimborarama. Dai vanga vasina kundinzwira nyasha, maitongozongonzwawo kuti mumwe wenyu uye ndozvakaitika, hongu mairwadziwa maita sei, asi hanzi kurufa hakuna muteuro, zvingadai zvakatopfuura nazvakadaro. Asi tongotoenda kuti Mwari vakandipa mukana wokuti ndidzoke, ndigodzokera pano, ndigowanika ndisvike pandiri pano. Inyasha. Saizvozvo James arikutaura izvo kuti munotaura kudaro imi musingazivi kuti mangwana kunenge kwakadii. Tinoronga, tinoita zvino, tinodii. Goriati akanga akatoronga akati ndichanoita ndikunosvikouraya maIsraeri vese, ndinovauraya. Ikoko pamwe kuna mambo wake wanga akatopromiswawo zvinhu. Kana anga aine mudzimai akatoti don't worry, uchaona zvandichaita. Vese maFiristia vanga akatomirira kuti ari kunorakasha. Asi akanorakashwa naye ndiye nekamwana ke mukamupfudzi kaisvorwa nemukoma wako kuti unoganhira iwe unakapusa staples wakaipa mwoyo. Asi ndiye akazorakashani, akazovararamisa, akavaponesa. Kufa kwakaita Goriati, maFiristia akabva vatopinda mutsaona, vakanga vatonhapwawo dzemaIsraeri. Dai pasina kamufudzi kakataurwa naye kuti ndichangotora ndichikandira shiri, kuti shiri ndodzingangodya kamiri kapi, nekuti kanga kari kamwana kadiki. Kana ivo baba wake Jesu, ndofungana pawakanzwa wakatoshamisika kuti matichi ndozvafamba sei, kana kutorohwa, kutofenda futi, kuti kurwa nani, nekuti Goriati anga ari munhu aizikanwa kuti murwi. Chimbofungai zvaiita Mike Tyson kana ana Muhammad Ali. Vairwa vanga vasingagwede vanhu nandoka vaya, asi uyu aitonzi anga asingatoiti.
asi akaurayiwa nekamwana. Saka tisazvidungamidze zvemangwa kuzvirova dundundu tisingazive zvatinotaura. Ngatizive zvatinotaura nemukati meupenyu hwedu. Ngatizive zvatinotaura pakati pehama neshamwari. Ngatizive zvatinotaura kunyange mumakereke. Nedzimwe nguva zvimwe zvinhu vamwe vanotadza hatisi kuparadza here vamwe mumakereke umu, nekuti kune umwe munhu anogona kuuya chokwadi achiti inini ndafunga zvangu zvekuti chechi ndimboisa zvangu chimasitepisi apa kana chitubhu kana ndiregai ndingoisa matiles. Gogoro pafi abva kuti anovhaira kumba kwake hakuna matiles unoisa muchechi. Wadarire naimi mungabva matoisa matiles, mari yacho munonyawiwana kupi? Wakutonyoresa munhu. Tisadaro. Ngatiite vanhu vanoumbilidzana nekusimudzirana nekutaurirana mashoko, kwete ekuvhiringidza munhu pfungwa. Kana anga afunga kuti ndiri kuda kutenga kobhura yekupukuta muchechi, siyai munhu aite, ndozvacalling yake yapiwa. Tisade kuvetesa mukoma waDhavhidhi akabva asweresa munin'ina wake kubva atomuita nekuti une mwoyo wakaipa. Mwoyo wakaipa ndabva ndashaya ipapo kuti anonzi ane mwoyo wakaipa yekuti arikuda kubatsira kuuraya munhu vanhu vari kuvapfuisa. Ivo vari kutya kurwa naye. Aiwa dai aida kana kunzwira tsinga ingokuti aiwa iwe haugoni kurwa, uri mwana mudiki. Ko mwoyo wakaipa munobva marwadzisa kurwadzisa. Mumwe munhu anouya kwauri achiti iye ini zvandazoitwa maizi chavo ini ndobva ini hanimbodzarwe. Hapana chawawaka, wakutopinzira futi mhepo dzakawanda pamberi pacho. Tisave vanhu vakadaro. Ngative vanhu vanoziva kutaura mazwi. Ngatiyerei mazwi edu ekutaura, asave mazwi anotsondoresa. Iye zvino Dhavhidhi uyu hatina kunzwawo paakapindura pakaipa. Akangoti ko ndatadzeiko kubvunza kwandaita here ikoko. Dari mumwe akazenga azosvika, hatina tikaramba tichiverenga mberi kwese uku hatina patinombonzwa kunzi Dhavhidhi akazoti kune ngoma wako, ndimi akazenge makunditi ndemwoyo wakaipa, muri kudei panapa. Handiti Dhavhidhi akazenge abudirira. Vakatoudzwa zvese zvaifanirwa kuitwa naivo vakatobhenefita through Dhavhidhi. Saka ngatisave vanhu vanodiscouragea vamwe vanhu, especially pazvinhu zvakanaka. Zvinhu zvanga zvakaoma nekuti Dhavhidhi anga ari mudiki, asi wei yacho yaakataura nemunin'ina wake yanga isiri asi yake yanga iri kunyomba, nekuti akabva aburisa mazwi akaomara ekuti une mwoyo wakaipa. Akatadzei, haana kutuka munhu, aitoda kunzwawo kuti zviri kufamba sei. Asi Mwari akamutungamirira Dhavhidhi nekuti Dhavhidhi aitya Mwari. Dhavhidhi kunyange Esau akabva ambowa mablessings akati chienda zvako unorwa, Mwari wako achakutungamirira, zvinhu zvese zvichafamba zvakanaka. Saka tinoona kuti tese mukati meupenyu hwedu ngatiregei kuzvirova dundundu yekuti ndoanzi tiri kutsurwa pano kuti tisataurire zvinhu zvatisingazive, nekuti zvichaitika in 2 minutes ndiMwari vanozviziva. Kuti ndisvike pandiri panapa inyasha, kuti ndisvike nekutaura zvandiri kutaura inyasha. Nedzimwe nguva ndaigona kutadza kusvika, paigona kuita zvipingaidzo zvimwe tototi handichakwanisi. Ndinofunga nezuro takanga tiine mutauri wataifanirwa kutaura, asi Mwari vanenge vaine maplans avo. Tarisai, mufundisi akapinda akadona kudoti, asi pakazobuda mashoko atakapiwa naDr. Stem akatidzidzisa zvakanyanya. Mwari wanted kuti tizive izvo zvatakaudzwa nezuro. Saka kana tanzi wapiwa dheti rikatsosvika ukasvikira, it's a blessing. Toda kuzvikudza. Ana mai ngatishandirei Mwari. Nguva yatiri kufamba kwatakabva ndokuri kunetsa, ndokuri kwatakuendawo kwakutusi. Tarisai zviri kuita mukati menyika. Nyika yamira haina kumira zvakanaka. Hatichanzwisisa zviri kuitika, hatichanzwisisa zviri kumusha uku. Masikana ndoda kukutaurirai zviri kuitika kumusha uku, kuti unogara nemwana mumba, uti une mwana
mwana apedza n'anga usingazvizivi, iwe uri kufa uchiti ndine mwana. Mwana ari akutokurongera yemumba yemama kuti atoya nezvinhu zvake mumba, otozoshamisika munhu wazvabuda. Vana vadiki unoshama kuti vari kuzvizivira kupi. Ngatinamatei, tiri panguva yakaoma. Imi muri kunoku zviri nane nekuti vana vari kukura kuno, vari kukurira kuno havazive izvozvo. But kumusha nepoverty yaiteka mumusha uku yapinza vana pasina kumira musha, yapinza madzimai pasina kumira musha, yapinza madzibaba pasina kumira musha. Unofamba kuchechi tiri kuenda nezvinhu zvedu zvakangosiyana siyana, unozongonzwa ndozviriko kushaya kuti vari kugara nazvo sei, zvichibuda kana kunyepa. Ini ndomboti ndizvo shuwa here izvo kana kuti kunyepa, but vanhu vanonga vachiti zviriko zviri kuitika. Tirangarire Zimbabwe, ndiri kuramba ndichitaura. Nguva diki diki yandakagara ukoko zvinhu hazvina kumira mushe. Vanhu vari kunamata, but vanhu vari kusitirabwa nenzira yavo. Kune vari kugarika, vari kubva vagarika nenzira yakaomarara. Kana kuri kugarika kwakanaka hakuna kuipa, asi vakawanda ndezvemanyama. Mukatarisa n'anga, vanoita zveching'anga ava vari kutoshamisira. Ndofunga vatove neclub yavo, association yavo yaiveko zvayo, asi yamanje yatonyanya nekuti kana vakuru vacho vanenge vakutozvisapota. Saka kana mumachechi umo vafundisi vari kusangana nezvakasiyana siyana. Munogara ndakataura kuti namatirayo mafudzi vedu kuZimbabwe uko vari panguva yakaoma, vanosangana nezvakasiyana siyana, nekuti vanosvika kupinda mukristu vanosvika kuonekwa vaine zvisizvo zvizvo. Vanoita sei? Vanongoita basa sebasa ravo, asi Mwari ari kuvatungamirira. Ndinoti iyaya ndataura neyandasiya, ndichituridza mutenzi wedu Jesu Kristu. Amen. Amen, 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 amen. Gogo, tinotenda zvikuru neshoko rakasimba kudai. Manga muchiti ndinoda vakaenda kuchikoro cheufundisi, makaenda pamakabisira pamakaenda kuZimbabwe. Ndamharidzo yacho yakubata pakati pemwoyo. Ngatipe mafoni edu pamute asikana, tipururudze nekutenda Mwari nairo shoko. Mazvita yenyu azvita mama